Yero. Ngataure zvinozwika kwawo handitika. Nini makandipwitira manje ndoikata foni iyo ndonoti munosara muchitaura nani. Izwai manduwe. Aiyo mudhara usatoda kuvhurika panapo wazvinzwaka. Uri kutaura uchishedzera pafoni ipapo wagwana. Kana zvichinetsa ingogara watongotitambidza foni yacho ka. Mubva mangoita zvekudeedzerana kane munhu wacho yamushow munonzwanana. Nyarara iwe nyongono yako wazwaka. Yapiri. Tetekera ndikunyepei. Andina kana chandinoteerera kwauli ni mzukuru wangu Ingrid. Ndandilimo mkota unakuona ere nengule yakanga yakamara pa window lekoti. Ndini yeye mzukuru ndini ndakakonzelesa kuti jaji aviringike. Izwa kubgodoka chikombera. Idi hui. Idi gogogo. Asekuru. Muri shiri bai mimi mazwaka. Ende ukoti maiwe koba. Ai waterera ka mzukuru wangu Ingrid. Ndini kandakakonzelesa kuti jaji aviringike zeshuwa. Aunakuonere kamfana keke kakange kakutaura zisipo kakange kakamira mubokisi muya. Ndini ndakakaviringidza kuti kataure zisiko. Saka zvomukureketa zvomutozvona zvinobhurenheri naye asekuru ndinyepei. Ndiri kutokuudza mzukulu kandi ndakamila pai. Iko zvineizi kamili wangu wese malonda dai uri padhuze ndakuonisa. Saka muti wandakashandisa ipapo kamuzukulu Maria wakandipa 50 yakaita shoma saka ndakazomira kutaura nenjuzu saka unofanira kundipa iri $150. Chingeko makaita basa fani naye asekuru. Saka ndiri maakudei manje mukufonere chi ndiri busy pano ma business meeting iyo ndiri kuita kuno ndozotaura nemi. Wakuda kukanganwa chazulo nehope kachule iwe. Haikona kutamba neni wanzwaka. Ndipe $100 yangu yakasala wakuda kukula msolo manje. Kutodini? Ndakanetsa munotodini, Musado ndichikisidzira basa kuru mazwaka, ndiri mwana wenyu bainini. Ite zvomuri kiita mazwa, paribe kana sendi ribodziro muchaboya kwandiri bamazwa, nyongono yenyu, mapanda yenyu anenge onyenze kumushaku refu. Ai. Ingrid usade kutamba neni wazizwaka, wakuda kunetsa manje ndinokutumila vakomana vangu vakauya izezi kuzokuviringiza wazizwa. Ndinokutumila meni kazokuita 16 mapieces. Telela ndikuuze usandipase mavute iwewe. Aiwa mimi tetekera ndikunyepeya chimweni. Paribe kana kobiri ribodziro muchaboya kwandiri bamazwa, nyongono utodini ndimakandizvara chere. Ndizvozvo, ite chero zvomunenge mada. German boy ere, hanzi kuoneka kulaka. Asi ndoko wakaenda kuti tibude muzandomu. Izvozvo manji ndozviribe kana basa nemibama ndiwe mazwa, ziya zvamafambira. Chikombera. Chachaya. Kuita sei kwacho? Atake kumajapani. 442 formation. Wangu. Marumirwa andakaitwa nenda kuzandomu kokoko. This time handisikana kutomboda chinhu chinonzi jeti waiziya. Ndiri kutongodhabhura kakana kutotendeuka kumasowo waiziya. Azvishamiseka kuzongondiona ndakutosheedzera rugare rwemapostori tichipinda. Iwe, hakuna ndinyangudza wazwa. Nyongono yakoyo, mazikuvhudza akoyo anenge mopo. Tetekera ndikunyepe chikombera. Iwe ndiwo wakandifundisa jeti. Ndakazvibvira kumusha ukoko ndarima mapuni angu zvakanaka. Wakandidzidzisa zvese zvondiri kuita panapa. Saka manje icho chakandijoinisa akachiruminati. Enda ukoneba kuchisiya. Saka manje kana utoti kwai uchadeba jeti harando drama iro manduwe. Wadondotsvaga kuda kupunza muri wako neni mahara. Tetekera. Rongo mudhara, ini ndachikombera musande waiziya. Inda dzakandiruma kuzandomu fireman handidzokereko futi kuya. Muri kuona kuti chimutungamiriri inda dziyadzieka dzinogona kutokuruma gumbo dzikakudamburaka. Because dzaiva namakuru wanu. Nyongono todini ndiwo wakandizvara chere. Tetekera, imi makashandisa counter attack ndosaka makabatiwa. Ngatiwapindire ne442 formation kana tikitaka. Okay, this time mwana wachikombera toda kuwarowa nomuhupe. Da kuwarowa wakawaraiwa singafungireba. Ndoupi manje iwoyo mujama? Maakundivhiringa manje taurai chizezuru chedu. Haikono ndimanikidza kureketa chizezuru pachikombera wazwa. Pasi pakapuwa feni. Muhupe ndoya wekuti gonyeti inogona kudarika riri kunzira uko, asi unonzwa mhepo yonokuno. Mhepo inosimba fani, inogona kutokurwa zvinopawa kanogwira uko. Ndoyo tinodedza kuti muhupe iyoyo. Yes sir, Tokyo. Wati chikombera. Roger confirm, CB down. I repeat, CB down. Pick up please. Uchione manje. Ndo nyaya yoti kutaura nozvaiwani. Okay, tetekera ndikunyepe chikombera. Ndada kuti usiku hwachishanuka. Tunotungidza ndowe pazambararo mufana uyu. Handiti ndowe yakatungira chabva yabatidza uswa hwese huri papo pobvira. Ipo achamhanya kuenda kumasoyo kodzima. Ovhasi achaenda nomufana wako kuSomalia uyu. Yes sir, takanosara takanonyundura madhadha. Ende tikusiya pakana dhakisi ribodzi. Wazwa chikombera. Saka madoko wani tichavaita sei? Ibvo webata wakadaro. Tukuenda bano mwana wangu wazwa. Ndiribe nhume baini pazvinhu zvakadai zvindoda kuita ndega. Tetekera ndikunyepe. Ndiribe nhume kutumidzira ndokudaba. Izvozvo ndozvibvumaba nyangwe kuri kurefu. 8kg ndakazvishingisa icho ndinoda ndoita ndega. No, ndiribe nhume yandosenda.
nyange wati kure fiko toenda awanga ndimise fanda 8kg bonds chandinoda ndoita ndega. Hoyo pulo ichi chakaipa chimtungamiri. Ayo mudhara wakakwana here iwewe ukandikuwadza apa ndisiye kana ukanditsika musoro. Hey, shut up wadzwaka kuita basa kuti zachikoro panapa hoyo watanga chiputa mbanje nasika ucharudza mazita evamwe vese wanga uchiputa nawo mbanje handitika. Ayo mudhara iwewe wakuzondisaiza manje wakatonga wakatungwa nasatani indava kana uri bad mind mudhara iwewe manje isusu mayutsa utigone tive righteous conscious maiziya mudhara ndati ndikutobva kufashi maiziya kwatachita zvechikoro makusvika panapa muchitimhanyisa mukutimhanyisire chii? Shut up man, fucking rubbish. Ukuti nini andizive moyo wambanje here nini? Dziri kupi mbanje dzacho mudhara? Pane pamukona mbanje here pandiri panapa. Mbanje chii ichocho? Mushonga chikosoro? Chii? Manje ndina ndafuluka ini. Ndabhureka mudhara nebharukazi. Iwe ritu man, ukutowedzera mhosva dzako panapa kapa. Nawo manje ndakaratidza kuti nini ndinani watosungwa so. Iwe mudhara wasi chiine iwewe? Kwana wanzwaka? Kuda unotsvaga promotion here kubasa uchita dzungura kadai so. Uri wai mudhara iwe wanzwa? Usanditsike musoro wangu apo kundikuwadza. Handibheme mbanje nini? Vanoona ndinavawoka vanondofazha nawo apa tachitoita metsi dzatadzidza kuchikoro imakusvika nedzungu renyu vabva vavhunduka vakatiza. Imeti dzipi dzaunoita mukomana iwo ndiudze toni. Mathematics mudhara chashotawo. Cos equals to adjacent of hypotenuse. Sin equals to opposite of hypotenuse. Fucking man ritufera. Ita ndopenga nditika. Ende futika ita kuti andilangwa mama mapirisi angu ekupenga. What is fucking wrong with you? Mukatoni hande kukambo. What's going on here? Chichiri kuitika panapa. Mudhara iwewe, what's wrong with you? Hamusi makufarisa here mudhara. Matsikira manga makaita mfana uyu munoziva here kuti munogona kuuraya munhu muchizviti muri kuita mafanizi. Mafanizi echi This Rutu Ferazika, she and her friends were smoking panap. How can you smoke dagger? How old are you iwewe? Kugadzisa nyika chi kwandirikuitawo. Mavaona here vakabata mbanje dzacho. Pandasvika inini handina mbanje dzandaona inini. Obvious, vadzimiraka. Uona, makriminal mano apanawo. Ndabonga chisimoye mbanje ndiri uko saka kuti yabva kudenga here. Ko kana vari vanhu vanga vari muyadhi yekuseri uko. What do we know? Siyana nevana uko. Mbavha chaidzo dziri kuba mari yakawanda nekuponda vanhu munodzisiya. No man, this is wrong. Handiti mukuona kuti hapana munhu ari kukutsigira seniorship. Mukutoshaya papapa. Bvunze munhu samunoda anokuudza kuti madoko ane simbi yefazhi. Inzwai mudhara. Geography is the study of men and his environment. Right. Metamorphic rocks are... Fucking shut up man. Woti kumbanje uriko? Kumabhebhe edu futi uriko? Usiyane namaimoziwo handitika mfanewo. Saka apa ndo pane grudge racho rese nhaye apa. Hamunyari here nhaye mudhara kuda vana vadiki. Iwe, maimozi izi masenza handitika. Itotsura dhisi to men handiti. Angadane nemunhu ane mwana mombe kwaari. Papo siniyaka mukutopedza nyunguva yenyu manzwa. Mwana uyo handimbofe ndakasiyana naye never. Munhu akandipa hagi mudhara. Hagi. Iyo mfana iwe, ibva panapa. Enda kumba toni. And stay out of trouble wanzwa ka. Ndichanokutarisira kuti hapana hembe diki here pahembe dzandakabva nadzo kuAustralia uko. Ganivhi, makamirire ipapo. Endai kamunosunga mbavha uko musiyane nevapfana ava. Godo harisi health pamunhu wechirume so. Iwe vari tumenika, usiyane namaimozi handitika. Ndokupera kwamosho kwangu. Uri kumbotembei iwewe. Ikoko kudhara ikoko mudhara manzwa dhara. Hallelujah, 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 hallelujah. Hello? Hello? Speaking. Oh my God. Ko moto wasvika seko pamasowe pangu. Maiwi, minamato yangu ini yowe. Okay. Ndiri kusvika kai papo manje. Yes sir, my elders mabva maita sei pedu pai. Fe yapindira hondo kondo shiri yehondo. Ati keche meche, ati meche keche. Rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema. Ndokuti tioneka. Right. Timuka. Zvino hazvina kana utombomira bhoma ndiregerera timu rangu. Ndiri kutongochemone sapoti yenyu kazvinhu zviri pasi vatungamiriri. Honeka pedu pai makanoshare mavidhiosi kapafacebook timu rangu. Makanoona kama-advert musingajambe ndokuti zvinhu zvacho kazviende mberi maiziya. Because mukashare ndokuti mavidhiosi edu kaite maviews akawanda pedu pai timu rangu. Manje mukasashare ndochi chakadaro chinenge ngozi ichocho. Then kuYouTube mabhosi angu musandiregerero please ndangoti mungonombaya pai pakanzi subscribe. Zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ndokuti ndioneka.